Si ini ndinofara nairo ropa rangu. Vashamwari munoti ngandifare nemiwo. Ishe Jesu ndinotenda, ndimi mandifarisa. Ndinobonga Ishe wangu nokundifadza kwenyu. Kana ndiri murufaro ngandivonge Jesu she. Mumatambudziko ese ndione zano renyu. Ishe Jesu ndinotenda, ndimi mandifarisa. Ndinobonga Ishe wangu nokundifadza kwenyu. Pane ino nyika yedu munotipa zvizhinji. Ngatigashire tibonge, tikudze zita renyu. Ishe Jesu ndinotenda, ndimi mandifarisa. Ndinobonga Ishe wangu nokundifadza kwenyu. Ngandigare ndichitenda, ndichionesa rudo. Kudzamara rekupere, kugara pano pasi. Ishe Jesu ndinotenda, ndimi mandifarisa. Ndinobonga Ishe wangu nokundifadza kwenyu. Amen. Kaziwai hama, nhasi uno tiri kudzidzisana pamusoro penyaya yemunda weGetsemani, yatinoti muchishona Getsemani. Munda meGetsemani umu ndo makapedzesera tichinzwa Ishe wedu Jesu Kristu achipa munyengetero wake wokupedzesera pamusoro pezvaakanga atarisana nazvo. Saka tichaona kuti chii chaimboitika ipapo, chii chaaida kutidzidzisa. Nyaya iyi yakareba kwazvo zvokuti ndinotokwanisa kunyora bhuku rose, bhuku chairo zvichida kuma 200-300 pages, ndisingatarise zvakambotaurwa navamwe vanhu, asi ndichitaura zvandinozivawo inini, zvandakapuhwawo naMwari wangu. Asi tichangoita chidimbu. Zvamunoziva kuti takatarisana nemazuva eOma, mazuva okuverengwa kweOma avaHebheru. Nhasi uno tichatangira pazuva re15 rokuverengwa kweOma, tichienderera mberi. Kuti Getsemani zvinomboreve chiko? MuchiHebheru zvinoreva chisviniro. Ndinoziva kuti makanzwa kuti chisviniro. Vamwe vanhu munobva mamhanya kuda kufunga zvimwe zvinhu zvakawanda wanda. Asi ichi chisviniro chamafuta, yavaiti oil press kare. Makambonzwawo pamusoro pewine press. Zvakangoda kungofanana, magadzirwo azvinoitwa zvakada kungofanana. Imi dzimwe nguva kana muchisvina magrapes, mazambiringa, munoita okutsika netsoka. Asi mafuta aya anoita zvokusvinwa nedombo. Sekunge muri kusunga chimwe chinhu nescrewdriver, ndo masvinirwo anoita iwawo. Ko sei chisviniro ichi chakanga chiri muGetsemani? Getsemani raiva munda wakanga uri pagomo remuOrivhi. Saka kana tichinzwa isu kuti gomo remuOrivhi, zvinoreva kuti gomo iri rakanga rine miti yemiOrivhi yakawanda. Zvakanga zviri nyore kuti vanhu vangotora maOrivhi pavaiatema vobva vaendesa kuchisviniro. MiOrivhi yakanga yakawanda kusvikira kuzasi kwegomo, kusvika muvhali chaimo.
Maorivhi tunhu twakaita setsubvu. Dzimwe nguva tunotanga turi green tozopedzisira twa black kana red. Tumwe tunongoramba turi green, asi kana asvinwa maorivhi aya anobuditsa mafuta. Maorivhi utu tutsubvu utu zvakare muriwo. Nokuti nyangwe imi munonzwa zvinonzi vegetable oil, naizvozvo muriwo uyu tutsubvu utu twemiorivhi mavegetable ekutoti vaitoisa pakati noza vanhu vechiIsraeri vaifarira kudya chingwa zvakanyanya. Usiku vaidya chingwa, vakanga vasingadye sadza sezvatinoita izvi. Dzimwe nguva vaidya zvavo rice, asi chavaifarira kurima igorosi nebhari. Zvikanzi bhari ndiyo inotanga kukohwewa, gorosi rozopedzisira. Mafuta aya kana achinge ashandiswa ndo avaisa mumarambi avo. Imi munoisa parafini mumarambi enyu ka? Ivo vaisa mafuta aya ndo aiiswawo mutemberi yaMwari. Chinhu ichi chaibva kuvaIsraeri vachiuya vachipa vaprista. Vaprista voongorora kuti mafuta aya akanaka here. Kana akanaka, ndo aizoiswa pachigadziko chemwenje kuti avhenekere muimba yaMwari, mutebhenekeri. Mafuta aishandiswa semwenje akanga ari mafuta akatsetseka. Kana maapisa aiita mwenje. Kana tichizvitarisa isu mubhaibheri, mafuta anobva pamuti womuorivhi aya anokwanisa kunziwo mweya mutsvene. Mweya mutsvene chii? Chivheneko. Nokuti imi shoko munaro mumabhaibheri enyu, asi rinotoda kuvhenekerwa kuti tinzwisise. Kuva nebhaibheri hazvirevi kuti uchaenda kudenga. Kuva nebhaibheri hazvirevi kuti unoziva zvirimo. Mweya mutsvene ndiwo unofanirwa kukutaurira kuti chii zvinomborevei izvi, kuti zviri mubhaibheri unozviita sei. Zvikanzi zvakanaka sei kuti kana tichiteerera tigoitawo zvatinenge taudzwa. Imi mune chirevo chekuti ndamba kuudzwa akaonekwa nembonje. Muri kupanzwa ka? Zvikanzi zano ndega akasiya jira kumasese. Zvirevo zvenyu izvi, tsumo. Naizvozvo kuva nebhaibheri hazvirevi kuti wakwana, asi panotoda mweya mutsvene uyo unopuhwa naMwari nguva dzose mahara kuti ukutaurire zviri mubhaibheri. Itai ushamwari namabhaibheri enyu, asi pakuverenga kwenyu itai muchikumbira kuna Mwari mweya woutsvene, iye murayiri. Ndizvo zvakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu paya paakati, ndichakusiyirai munyaradzi. Handizive kuti advocate muchishona ungati chii. Advocate muchishona tinoziva semunhu unenge uchikumiririra patinoenda kumatare. Zita racho rinongondinzvenga zvaro, asi munokwanisa kuuti mweya munyaradzi, mweya mutsvene. Jesu Kristu wakati mweya uyu unotora pane zvake. Muri kupanzwa ipapo? Zvikanzi unotora pane zvake achikupai. Zvikanzi mweya mutsvene unotsanangura zvose. Naizvozvo kana makabata bhaibheri, hongu mungadaro muna Jesu, asi zivai kuti naSatani anozivawo bhaibheri, zvokuti kana makabata bhaibheri makatadza kurishandisa zvakanaka, munokwanisa kunge muna Satani.
nekuti makanzwawo pamusoro pedzidziso dzakatsauka. Naizvozvo gomo remiorivhi namaorivhi aro nemunda wezvisviniro waiwanzoungana Jesu navadzidzi vake. Muri kupanzwa ipapo? Tsani pane imwe stage. Zvikanzi Jesu navadzidzi vake vaiwanzoungana pai? Kumunda uyu, kumunda wezvisviniro zvamaorivhi. Kuungana kwani kwaJesu ari oga navadzidzi, zvichida mumwe chete auya, zvichida vaviri vauya, zvichida vauya pamwe chete vose, zvichida vatouya nevamwe vateveri vavo vanozivawo Jesu. Naizvozvo kusangana kwaJesu navadzidzi kurakidza kuti pane mweya, zvikanzi inzvimbo yavaisangana. Iwe nebhaibheri rako munotoda mweya kuti tizive kuti Jesu wakanga uripo. Naiye Jesu anotitaurira kuti paanenge aripo naBaba vake varipo. Naizvozvo pana Jesu pane mweya mutsvene naBaba vake, vanhu vatatu. Kwozoti shoko rakanyorwa wechina newe wechishanu. Naizvozvo haikona kusvoora kuverenga bhaibheri uchiti tinomirira musi weSande tozonzwa kuti mufundisi kana pasta kana profeti vekukereke yamunopinda vanoti chii. Zvakanaka sei kuti munhu kazhinji paunomuka, handingakuzei nguva yekubata bhaibheri, asi zvakanaka sei kuti mangwanani pfungwa dzichiri tsva, mweya wako uchiri wakadakara, wombobatawo bhaibheri woverenga, woisa kamunamato kako. Paunenge uchinamata apa rungwana-ngwana, zvichida zuva risati rabuda, wokumbirawo mweya mutsvene kuti anga aripo. Munotya, ndinoziva kuti nokuti zvamunobata usiku muvete pamubhedha penyu zvakadzama, asi dzidzaiwo kuva neutsvene kuti mweya mutsvene agokushanyiraiwo pamunenge muchiverenga muri pamibhedha yenyu. Vamwe ndivo vanoti kana voenda kunorara usiku, murume nemukadzi vomboisa munamato, zvichida vanoisa munamato vane vana vavo pamwe chete, zvichida kana vapinda muimba yavo yemukati vopfiga musuo, vopfugama vombotanga nekunyengetera, zvida kuverenga bhaibheri vonyengetera pamusoro pezvavanzwa, vozorara. Wongunyengeterai pamusoro pezvamanzwa, pamusoro pezvinhu zvamunokumbira zvenhuna dzenyu. Hama vadiwa, Mwari anokudai, Jesu vanokudai, Ishe mweya mutsvene vanokudai, vose vanokudanirai kwavari. Gomo remiorivhi. Pakange pane munda uyu wekusvinira maorivhi, zvinorevei? Ndizvo zvatiri kubva kutsanangura handi. Zvichida matobata chimwe chinhu kana zviviri kubva pane zvandataura izvi. Ndati ini kungonzi gomo chete, kana takungotaura mushoko raMwari kungoti gomo, kwete gomo raSimoni Chimbetu riya rekunzi gomo gomo, upenyu hwangu kukwira gomo risina michero. Aiwa, kambo ikako kabvisei mupfungwa dzenyu, kana kukaimba muregere kukaimba, munokonzera kuti mhepo dzakaipa dzikutenderei, dzinotendereka pamuri. Gomo remiorivhi, kungoti gomo chete, tisati tati miorivhi, kungoti gomo zvinoreva kuti mirau yaMwari. Dzimwe nguva munoona shoko raMwari moti hapana murau. Aiwa, murau uripo, ndiwo wakatobata shoko iroro. Dzimwe nguva munoenda kuna Jesu Kristu kuvhangeri, moverenga moti hakuna murau. Aiwa, shoko raIshe wedu Jesu Kristu rakatotaurwa naIshe, rakanga rakatobatwa pamurau.
Zvida mungaende kuvadzidzi vaishe wedu Jesu Kristu makati hakuna murau, vakapupura vachiti hakuna murau. Ndinokubvunzai kuti vanganiko vakapupura vachiti hakuna murau? Kana kuti ndimi makatadza kunzwa? Nokuti iye wamunorevera nhema muchiti akati murau wakapfuura, ndiye mumwe chete anoti murau wakanaka, tinousimbisa. Mutsvene. Zvino chinhu chitsvene chingagopfuura here? Ndicho kachinogara nokusingaperi. Hama dzangu, ndinotaura izvi nokuda kwomwoyo unorwadza pamusoro pomudikanwa wangu wakashaya. Mazuva mashoma apfuura, mudikanwa weimba yokwedu, munhu mukuru, saimba, baba, chinhu chinotambudza chaizvo. Chinhu chinotambudza. Mwoyo unorwadza, asi nzira ndiyo imwe chete. Nzira imwe chete yekuti tinofanirwa kufamba nayo kuti tiende kwatiri kuda kuenda. Takarashika, tikadhakwa, tikatsika matama enzira, tinowira mudondo. Asi vakakomborerwa ivavo vane kururama sekwevasadhusi navafarisi, nokuti ndiko kwakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu kunzi kururama kwenyu ngakuregere kuva pasi pavafarisi navasadhusi. Rufu chinhu chinorwadza. Tatisu maorivhi kudya uyezve mwenje. Gomwe murau, maorivhi kudya uyezve mwenje. Izvi munozwanawo papi? Pana Jesu. Jesu anoti ndiye mwenje, ndiye upenyu, ndiye chingwa, ndiye gwayana. Zvinhu zvose izvi anozvitaura. Tiri kuonawo kudya uko kunotipa mafuta emwenje. Zvikanzi isu ndisi tinofanirwa kuvhenekera, tiri zvigadziko zvemwenje panyika. Kana tichidzidza shoko raMwari nokuriita, chinoda kuti mafuta apiswe atinenge tawana pai? Kubva mushoko raMwari. Kana tikapisa mafuta iwawo, pava nemwenje. Iko kupiswa kwemafuta ndokuitwa. Hazvibatsire kuti tingofamba takabata tumabhaibheri tichiti aiwa tiri vanhu vekereke, tisingashandise shoko racho ratakabata, risingavhenekere nyika. Nyika yedu ine zvitadzo zvayo zvakasiyana nezvitadzo zvedzimwe nyika. Kutadza kwenyika yedu kwakanyanyisa. Asi ndinoona vaKristu mune dambudziko rekuti munoda kutaurira vanhu kuti vanotadza mukati menyika yenyu, vachitadza zvinoenderana navaRoma, navaKorinde, navaGaratia. Hongu, kumwe kutadza kwavo kunowanikwa pavari. Asi pane zvimwe zvakonzera kuti nyika yedu ishate, zvamusingapupure pamusoro pazvo. Zvimwe zvamunofanirwa kuvharisa kuti ichi chinhu ichi hatichachida panyika, ngachiregere kuvapo. Kana muchitoenda kuhurumende mototi kwete, ichi hatichachida ichi, tinotoda referendamu, titaure kuti izvi zvakaipa, zvaodza nyika. Kana huri huroi, kuromba, mozvitaura. Kana dziridzo n'anga dziri kukanganisa nyika yenyu, motaura. Kufa kwavana vadiki kunana Mash Central uku, mokutaura.
Uroyi huri kunana Midlands nana Matabeleland uku mohutaura. Usatani huri kupinda mukati menyika hwakatangira kunana Gweru uku mohutaura. Ndo madambudziko ane kereke yenyika yeZimbabwe pamusoro pezvimwe zvose zvandataura. Hongu, mungaparidze zvenyu zvavasadhusi, mungaparidze zvenyu zvekereke yavakorinde, nokuti kutadza kwavo kwakanga kwakasadharara. Mungaparidze kutadza kwavaRoma, nokuti kutadza kwavo kwakanyanyisa. Asi pane zvimwe zvinhu zvinokukanganisai zviri kuodza nyika. Mozochema muchiti Mwari atiitirei so senyika, imi muchiziva madambudziko enyu. Imi vakuru vechechi nemi vanopinda kereke, ivai mwenje. Gomo rinoreva mitemo yaMwari, maorivhi kudya uyezve mwenje. Saka pamurayiro yaMwari tinokwanisa kusvina mafuta omwenje. Ndizvo zvatiri kutaura izvo. Zvakanzi tinofanirwawo kudya shoko sechingwa, nokuti shoko ndiro muviri wani waIshe wedu Jesu Kristu. Pakudyiwa kweshoko pane zvinhu zviviri zvinokwanisa kuita. Unokwanisa kudya shoko raMwari kana kuti muviri waIshe wedu Jesu Kristu somuroyi uri kufukunura mutumbi usiku kuti andodya. Saka unotoda mafuta kuti udye mutumbi waIshe wedu Jesu Kristu zvakanaka. Riri shoko ratinowana muBhaibheri, kwete muNew Testament chete, kwete muGospel rakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu, kana mutsamba dzakanyorwa navaApostora, asi nomurau, nokunhoroondo, nokuhungwaru. Kwose uku kudya kwomuviri waIshe wedu Jesu Kristu. Imi munoziva kuti kana une Bhaibheri wakasarishandisa kuti uzviwanire pfuma, murukupanzwa, zvakangofanana nemunhu wapuwa zvikwanisiro zvose nehurumende wonzi taona kuti iwe watambura zvakanyanya, tokupa zvikwanisiro izvi kuti uzvishandire. Zvikanzi kune dzimwe nyika vanoti aiwa, munhu usapota uchingomupa chingwa mazuva ose. Fange zvinoita ana mai Munangagwa zvokungofamba vachipa vanhu tupasuru. Zvikanzi kwete, vapei zvikwanisiro. Kana ivo vanozviziva vanopawo zvikwanisiro namamwe mapurogiramu avo. Dzimwe nguva vanhu vanozosvika pakuti nyange vane zvikwanisiro vanorumwa nenzara. Zvinoita. Asi zvikuru kupa munhu zvikwanisiro zvokuti anokwanisa kuzviriritira nekuriritira mhuri yake. Ndinofara kana ndichiona zvakadaro zvichiitika. Kana zvichisvika kuvanhu vanotambura, imi makaonawo kuti pakugoverwa kwechikafu panongobuda tunyaya twakawanda wanda. Zvikanzi chikafu hachina kunosvika kune vamwe vanhu, hachina kusvika kune vanhu veMDC, hachina kusvika kune vanhu veTCC, nyangwe paZanu PF chaipo pachavo pane vamwe vanongotora vachinotengesa chikafu chiya. Uori huri mupati, uori huri munyika hwatajaidza. Nyika yedu ine dambudziko rehuroyi, of course hurimo, asi huori hwakanyanya. Kubva kuvatungamiriri venyika kusvika kumaminista, kusvika kumasenior members emusangano, kusvika kuzasi kune vanhu vavo, uori hwanyanyisa. Nyika yatadza kubudirira nenyaya yehuori. Hapasina pokuvanda. Kana vanhu vakatokunzwa uchitaura zveuori pamusoro penyika yeZimbabwe vanotokubvunza kuti uri kutaura kuti chiiko. Asingazvizive kuti vanhu vakaora vaya chii, ndiani. Vanokutokuti iwe chitotitaurira dzimwe nyaya, asi zveZimbabwe siyana nazvo.
makaona masvika pasiteji iyoyo zvashata. Munofanirwa kunge muri nyika yekuti mumwe munhu akangoita kaduku duku zvinofamba nenyika yose, chova chinhu chinonyadzisa. Asi ndinotoona munokudza vanhu vanoita izvozvo. Mwari ngavakuitirei nyasha imi munoda kupinda kudenga. Munosiya zvinhu zvakadaro zvichitekeshera. Kare murayiro wavaHebheru waiti bvisai chakaipa pakati penyu. Kana ari munhu mogura ukama naye momudzinga panyika. Vanhu vari kunzi maministers nevakuru venyika nevakuru vemakambani, vakuru vemaparasteto, vakuru varimo muZanu PF navaduku vacho namayuthi acho, vanhu handizivi kuti ndovatsanangura sei, asi vakabatira pahuroyi. Huori hwakavabata, vakabatira pahuori. Iro inzwi rekuti huroyi nehuori zvinongoenderana, saka ndiregererei pandinoti ndinoda kuti huori ndobva ndati huroyi. Zvangofanana nekuti kuroya kwose hapana kusiri kuroya. Vanhu vangadai vakatodzingwa munyika, vanhu vanofanirwa kunge vasingatomboripo munyika. Ndivo vanhu vanofanirwa kunge vatori neexile, asi ndivo vari kutungamirira nyika. Zvino murapi tichamuwana kupiko? Nyika yoga yoga ine zvayo, ticharapwa sei kana tikadaro? Uchatitungamirira wakanaka uchadonha kubva kudenga here? Uchazvarwa nemunhu here? Tichatungamirirwa negwai here? Nembongoro here? Nekuti zvichida zvitori nani kupfuura vanhu venyika, kuti tiite zvakarurama. Muprista unotungamirira nyika tichamuwana piko? Aiwa hama adiwa, ndinoziva kuti mwoyo unoneta nenzeve dzinoneta. Ngatigumirei ipapa, asi hapana chatitaita, hapana chatati taita. Rwendo rurefu, zuva re15 kuverengwa kweOma. Sarai zvakanaka.